Still have to come back. Zvatirwadza nokuti mukatarisa muno especially isusu muri takabatsirwa zvakanyanya kuenda kuzvikoro kuita ma projects akasiyana siyana. Isusu mugabe vaitibatsira nezvakawanda zvimwe zvacho hatombogona kuzvitaura. Vaibatsira munhu wese zvokuti kunyangwe nherera, chirikadzi, munhu wese aibatsirikana nawo mugaba. Saka tiri kunzwa kurwadziwa zvokuti nekufa kwaita mugabe. There have been progress as far as the Patriotic Front is concerned. The agreement, this is just rubbish. Absolute rubbish. Nobody will take cognizance of it. I'm Prime Minister of my country. And muno mumusha tinomurangarira nekuti batsira kwaita achitisimudzira maprojects aya taiitirwa tichibatsirikana ma irrigation kwa zvakawanda.